Hello guys and welcome to Zim Reality ITV. My name is DJ Spark Zimbabwe. Tipo pana pa viti chiri health. Chief duties na side effect toka grenya dzakasiyana dzinenge dzichitika matiomana ose enyika yeZimbabwe. Tina ma topic akasiyana tina wada to discuss na Apostle Monalita. Tina ma questions atinoshaya mhinduro atinenge tinawo. Saka nhasi ndaona kuti zvakakodzera kuti sangane na Apostle Monalita tichimbodzidza nekuchimbotitsanangurira maonero awo panyaya dzakasiyana. Saka sandawanza kutaura muri Zimbabwe kuti kukoredze guest wedu muchirongwa tichingoti makadi zvenyu Apostle Monalita. Ndiri pangu makadi DJ Sparks. DJ Sparks vanotamba. Apostle Monalita isinogara tiri mastreets. Tiri mastreets nosangana zvinhu zvakawandisa. Zvokuti tinenge tichibvunzana asi tichishaya mhinduro. Saka inini semumiririri wemastreets tine nyaya dzakawanda dzada kunzwisa about nyaya dzema-rich aunties kuti chii chinenge chimboitika tozviavoida sei toita sei zvakanaka here kana zvakaita sei zvakashata tinawo ma-rich aunties akuita zvakasiyana-siyana isi pasocial media tichimaona. Saka what's your take about nyaya dzema-rich aunties? Right. DJ Sparks nyaya yema-rich aunties ndingati iri pa 3 anditika ndo patsanura anditika. Right. So now pane ma-rich auntie wekuti akaita mari through vabereki wake anditika to vabereki wake they were rich then hapanawo kuti mwana ari kubva mu-rich family azowe poor anditika. Right. So now chinhu chinoitika ndechekuti kana takuzozvitarisisa anditi like these days nemamiriro aita zvinhu ma-rich auntie iwayo ekutanga yekuti ari kubva kufamily iri rich handiti you find kuti vamwe vacho vanozoabuse that ma-riches acho handitika zviya zvokuti vanopedzisira vakuita mabasa asina kunaka zvezvokuti anozviti inini I am rich so ndoda kutageta varume vari rich handiti so that mari yake inoramba ichiita sei zvichiwedzera achitopiwa mari dzimwe nevarume vakasiyana-siyana handiti kuti arambe yes handiti. So now ndo zvimwe zvezvimwe zvema-rich aunties ekutanga handitika okuti pfuma yake inenge yakachena kwayabva handiti nenyaya yekuti maparents ake vanga vari rich handitika zvatapukirawo kuvana but also zvaabhusa nenzira isina kumira zvakanaka kuti akutageta even vamwe vacho vari kutoputsa dzimba dzevanhu handiti kuputsa mamarriages chaivo nenyaya yekuti ari kuda chete kunodanana nemurume ane mari handiti so by so doing unozoona kuti munhu aona kuti baba handiti vane mari akutofamba handitika akutofamba akutsvaga mishonga akutsvaga chii tinozviona nekuti vanhu ivavo vanosvika handiti panapa handiti woshaya wotomubvunza kuti kutomboita kacounseling naye kuti chiri kukunetsa chii kuti ivo uri kuda varume vane mari uchitodanana nevarume vevanhu kukanganisa marriage handiti mufaro wanga uri mukati memba handitika yemamwe vanhu why uri kudaro anototi aiwa inini nokuti varume vepasi handidi saka varume vamwe vacho vefaini kuti vanenge vatori married wacho ndo vanenge vane mari sterk handiti mukona. Yes. So toenda number 2. Number 2 ma-rich aunties epa number 2 vanhu vakatoromba handiti kutorombera upfumi hwacho kuti ndoda kuonekwa handitika. Right. Vanhu ivavo vane zvavanozenge vachiita handiti kana zvavanenge vakataurwa kunzi vatagete kana kuti ivavo vanenge vachitageta futi varume vane mari handiti vamwe vacho ndo vanenge vachitageta zvezvokuti even nevakadzi vanenge angoona kuti ane gift handiti anoda kumisa mudhuzi kuti zvinhu zvake zvinge zvichiita sei zvichifamba
vane zvavanoita kakuinitiata like ito tumaruto ungona kuti handiti muri kuona anenge achitoziva zvaari kuita sei zvaari kuita handiti right. Tozoenda pathird party yemarich aunties ndo vamwe vaya vakaromba zvezvekuti vanenge vachingokumba even vakomana vemustreet umu ndo vamuri kudzinzwa nyaya dzacho kuti mune marich andi vari kufamba vachipika vakomana vaya vaya vanenge vachigezesawo zvowo dzimota vakomana vaya vaya vanenge vachimahwindi chaiko handiti vachivapika vachidii reason vanenge vari kushandisa maspams evarume handiti saka anenge achingopika mazera ese kuitira kuti mavolumes ayaya emaspams anenge achida kufidha kwanza vanenge vachifidha vanhu vaya vanofidha zvinhu zvakasiyana nyoka kana matatya chichi zvavanenge vachifidha kuti aramba achidi achishandirwa nenyoka iyaya kana nematatya aya achipiwa mari ichiuya. Tomboti ndaona narichi andi wangu ndasangana nawo but inini hapana pana yatsoona patora maspam maspam angu ndinawo kana chasangana kondom maspam angu ndakuenda nawo pane imwe way here yanotora nayo spiritual kuti way wanongotora ndekuti maybe nangoita careless namasiya ikoko kana kutata maybe unprotected sex then zvobva zvangosaro ikoko chinoitika right. Normally vanhu vaya kunyangwe vanotoshandisa makondomu normally kutochengetedza maspams iwayo kuti arege kuita sei kurasika handiti saka senge issue yemukomana rakabatsira handiti akatorarwa naye mheno more than 7 times here handiti in a short period of time handiti usiku humwe chete achipfekedzwa makondomu handiti asi makondomu aya kuti aziva kuti akaiswepi handiti ka hazvizivi because zvinoitika DJ Specs watorwa nemunhu hana yako senge varume vanenge vasina mari vaiva hana yake inorova kuti ndapinda mustaira handiti muri kuona saka hana chaanoramba manje kuti aenda abikirwa bewa pamwe twari kutobikirwa tiri kutoiswa kana tumadrugs tokuti angodai handiti saka nyaya inoitika ndeyekuti panozoitika zvinhu zvese zvezve munhu anenge akatotaimira zvinhu zvake nofanana nemukomana akati akangooneswa chinhu chakapenya mubedroom marich andi ivavo manga mune zicoffee table handiti zihombe but manga pane chinhu chachakaita kunge chiglasi chachiri pamusoro chakangomupenyera zvaasina kunzwisisa akabva afina dhisi handiti muri kuona saka vanhu vaya vanenge vane sort of a spell handiti yekuti inongokovhara zvokuti zvese zvine zvaakuzoitika nechi kuti uzokwanisa kuti right tapedza zvamuri kutaura izvi kondomu rangu ndiri kuenda naro panenge pasina pane imwe stofu yamboitika yes inenge yatoitika yes pamwe pacho tifunga kuti takangwara but nyaya tinaye panapa nyaya dzakawandisa tine nyaya futi yatinoida kubvunza tine havasi marichi andisi chete kushandisa vana tine wasikana vari kushandiswawo futi even nemasugar daddies chii chinoi chimbayatsoitika because zvakakosha kuti pane umwe mwana ane sugar daddy rake but haasi kuziva kuti agona kusvika ikoko obva abikirwa paari kubikirwa painomukuswa kadrug saka ari ngoenda vanogona kuoneswa something muroom imomo saka matopics akadai ari very important especially kune maviewers anenge achiona vapfana vechidiki vamwe vasangana nazvo saka ndezvipi zvingaitwe like sataenda kune zvipi zvingaitwe ozongopedzisa makuranda off but munoti kudiwo nevana vari kudana nemasugar daddy right. Inini ndiri kuti vana ngamachenjere uyezve nekuziva kuti nyika yatiri kurarama yaipa havasi vasikana chete even vakadzi vakuru handiti vanhu vaya zvavanoita vanenge vachingotageta kunyanyanya vanhu vanenge vari sort of gifted vane magifts mavari madhara ayaya havangodanani kana kungokecha handiti vanototageta because ndozvo vanenge vari kuda kuti vainitiate vanhu vaya mumakingdom avo ukada kutarisa DJ Sparks vasikana vanenge vachishandiswa ukada kuzotarisa life yake kunyange akatengerwa kai kamota nhasi kana akadii ukada kutarisa life yake ndo vari kuuya vachichema futi vana handiti
anenge achingoti Apostle ndiri kusangana nemadisappointments chichi kubva pandanga ndakatombodanana nemudhara akanditengera mota yamuri kuonai but mudhara yana uzombonoti akaenda nekupi chichi kubva pandakangozodiscover kuti anowanza zvakazodai anozombonoti akaenda nekupi handiti. Saka you find kuti mwana iye kana kuti musikana kana kuti mukadzi upenyu hwake unenge hwatoinitiatwa mukingdom yemunhu uya kuti iwewe wakushandira munhu uya. That's why DJ Sparks muri kuona nyaya yema-spiritual husband ma-spiritual wives iri kunyanya kunetsa, yakunyanya kunetsa these days. Vanhu havasi kuziva dzinenge dzisitomborika nahama dzakaromba but kuti munhu wakasangana naye ndo chikwambo chacho handiti. Munhu wakasangana naye mukaenda pabonde mese anga ane mission yake handiti yekukuinitiata mukingdom yake kuti iwewe uchange uchishanda. Pauri kushanda iwewe vanhu vakawanda vaya DJ Sparks kuti ndinoshanda chaizvo Apostle but handitomboni kuti mari yachaenda nekupi, inoita kunge yatorwa nemhepo, inoita. Ukada kuzotarisa history yemunhu iye wakadanana nani muupenyu hwako, wakadanana nani muupenyu hwako. Munhu anodanana naye ane impact yaanoisa kana panochinjanwa mhepo paya ndi. Yes ndosaka chikurudzira kuti vanhu zvibati mirai panzvimbo handiti. Haumanikidzwi zvako kuti ramba uri pasingaita handiti but chimbodzika mauri panzvimbo kana wazoona kuti hapasi kukuitira handiti uchimuvhawo handiti kakone futi 1 person noti kuti uite gurupu kuita circle yevanhu vakawanda uri kudanana nawo azviite. Yes. So which means tine same problem yatinayo kumarichi handizive kuti vanongoshandisa futi for marituals vanenge vachidiwa vasikana vanenge vaine zvipo kana ari madhara anenge achidiwa vasikana vanenge vaine zvipo zviri pavari vanenge vachikolekta zvipo zvaizvo. Yes. Kana vari vakadzi vanenge vachidiwa vapfana vane zvipo zvavainazvo. Alright, which means zvinhu izvi havangotori chero munhu handiti. Havangotori chero. Yes. But I heard munhu achitaura kuti even pakuromba chaipo imwe topic atigona kuzoda kutaura nemosi but pakuromba hanzi havangotarise kuti ungoriwo munhu munhu pakuromba kwake ane gift iri maari. That's why vachitora vamwana ngova munhu anovatonzi no iwe haukwanisi kuromba haufari shuu panyaya idzi. Right, nyaya inoitika ndeyekuti pakunoromba paya vanotarisa your heart. Vanhu vanorombeswa vanhu vane mwoyo yeutsinye handitika. Saka vanotarisa your heart kuti uri munhu ane mwoyo wakasimba zvakaita sei. Munoziva kuti kune munhu DJ Sparks wokuti anokuchemera ya DJ Sparks tomboti papatiri kana kuti 6 togona kuchemerwa nemunhu agoti Apostle situation yangu zvakadai kuti murume atoenda, murume andisiya ndisina kana chekudya handiti, mumba nevana handina kana pekutangira kana rent kana chii. You find kuti panogona kubuda munhu 1 anoasista munhu iyeye handiti. Panogona kuti kuchema kuri kuita munhu uya like inini hangundopa example yangu. Inini munhu akandichemera pamberi pangu kunyange anditadzira sei ndine a part inoregerera. Munhu akangochema musodzi kunyange ndandiri kupopotedzana naye zvinengei akangochema musodzi pamberi pangu ndakutozvitora kuzviisa mwana makuti dai ndanga ndirini ndiri kudai handiti. Saka ndinokurumidza kuregerera, ndokurumidza futi zvekudi kubatsira munhu iyeye. Which means vanogona kukasika uchema vanogona kutora advantage handiti. Yes, maiwe ende ndinotodzodzwa nevanhu vakadaro manje maiwe because akangochema chete ndakutonzwa tsitsi kuti aiwa let me assist. Ande murikwana handidi munhu anochema musodzi pamberi pangu achiratidza nhamo dzake kushungurudzika nekutambudzika even over the phone. Pane vanochema DJ Sparks handiti achitaura situation yaari mairi ndinonzwa tsitsi zvakanyanya ndotoona kuti munhu uyu how best can we help her or him handiti kutiwo afarewo sezvatiri kuita. Yes. We need to move on kune imwe nyaya. Right, Apostle, recently pane nyaya iri kutendera pasocial media yavanhu vazhinji vangu vachiona pakarangana TV. That video later viral ndeya mwana anga achiblame akati anga achipomera kuti amai imimi ndimi muroyi ndimukupedza vanhu ende mune gona raminaro. Unguti semakwesheni ndazobvunza chachi munzi gona chacho chii arichimuzotitsanangura but so far question nayo kutanga ndekuti mwana akura watochena ndebvu mudare wavo but vanga vachibvunza vachiti vanga vachipomera
amaiwa wachiti amai ndimi muroyi mimi ndimi kupedza vanhu. What's your take on nyaya dzakadaro kati pane vana vanosvika palevel rekuti vanonongedzera amai uroyi? Okay, zvinhu izvozvo izvo DJ Sparks kutanga hazvo hazvina kunaka, handitika. Mubereki kunyange ari muroyi, ari mbavha, ari hure, ari pfambi, handiti mubereki handitika. Saka asi pane zvinhu zvatinozotarisa kuti uroyi kana kuti urombwa hwakaitwa nemubereki huri kuafekta sei paupenyu hwevana, handitika. Asi zvinhu zvinoda kuhendliwa nenzira yakanaka yekuti imimi vana fambai kuvanhu vari genuine kwete vanoputsa nekuparadza, handiti. Because mukati muDJ Sparks makazara vanhu vari kuputsa nekuparadza mafamilies, handitika. Kana kutoti marelationships chaiwo mamarriages ari kutoputswa nevanhu vasiri kuziva zvavanotaura mukati umu, handitika. Woparadzanisa dzimhuri, woparadzanisa mamarriages, handitika. Saka zvinhu zvinoda kuongororwa nenzira yakanaka. Kushandisa wisdom. Aita mubereki muri kubata kunzi akaromba kana kuti ane uroyi huri kukupedzai kana kuti huri kukukanganisai mukati mekurarama, handiti fambai futi pamwe. Fambai kana kunhu 6, handiti, kune vanhu vanonyatsofamba nematare pachokwadi, handitika. Vanokwanisa futi kuti kana vakataura kuti yes ndo zvavakaita, asi kuti kana kuti handi kuda kwavo hutori uroyi hwemudzinza, because pane vamwe vane uroyi hwemudzinza, handiti. Saka zvinoda kuti zvibatsirwe zvakadai mukwanisa kuti mubatsirwe zvakanaka, vabereki venyu vachibatsirika kana kuti mubereki wenyu achibatsirika nenzira yakanaka. Right. Yes. What I like about Mataura Maita Apostle mukuti zvinoda wisdom. Yes. I think in that video paleka wisdom. Because at the end of the day ndiyamai. Yes, ndamai. Vanogona ngezvishuwa waide uroyi. Because madai wangu vachiramba achiti no handina chichi, but pazvimwe zvinoona kuti madai vangu vari kupomerwa but chiri chokwadi kana kuti chiya haina ameno. But I think panoda wisdom at the way yekuhandla masituation. And do you know kuti DJ Sparks vanhu zvinhu izvo havazvinzwisisi. Munhu anogona kutonzi muroyi kana kuti akaromba asina. Paine iye wacho akatoromba wacho kana kuti anoroya wacho ariye akatoita foul play pamunhu, handiti. Zvezvo kuti munhu anogona kutogadzirwa nezinda rake kuti pachafamba vanhu mukati medzinza ngamabate iye, handi murozona, ngamabate iye ende vana vake, handitika. Toda kuti wamupandukire vagobata iye kwese kwavanenge vachita sei wachifamba. Pano mumwe akambonidaro DJ Sparks kuti ndikuti ndikangopa vabereki vangu ngovatumira mari chete ndinoomerwa nechi neupenyu, handiti. Saka kwandinofambawo ndonzi hanzi wabereki wako wakabata, ndakazomuti aiwa uyai, handi muri kuwana, uyai mupinde mudare mu1-on-1 toita sei toona mweya woonawo kuti, asi mweya wakazoona kuti aiwa wabereki wakatogadzirwa, handi munozona, wakatogadzirwa nzi vana vavo havasani wokuvabatsira, vana vavo havasani wokutombovabatsira, vavaone sekuti ndo varoyi ndochi, but muroyi anenge ari koko. Saka ndataura paipa kuti panoda vanhu vanonyatsoona zvinhu zvemweya 1, panoda futi wisdom 2. I think on this matter nyatsoitsanangura zvakanaka. Kana pachinge paine vamwe vangona matambudziko avo vangu vachisangana nawo mufamily, I think now wakuziva kuti zvinhu izvo zvinodhirwa wisdom zvinobatsira izvozvo. Apostle, ndine nyaya yandinayo ndofunga ndo topic ide kupedzisira nhasi nokuti tingonzwawo kuti mukuibatawo sei nyaya yoyi, nyaya dzemadivorce. Okay. You know, nowadays madivorce awanda, and I know kuti mune zvakawanda zvekutaura panyaya dzemadivorce, because madivorce itopic yekuti it's a public secret now. Vanhu vazhinji maages ese vari kurambana nezvinhu zvakasiyana siyana through social media, mawhatsapp akati kuuya. But da kuti ngotry kuti summarizewo kuti munofunga chii kana kuti mungasevhawo sei madivorces atiri kusangana nawo at this time. Okay. Zvakaoma DJ Sparks. Mepo, handitika.
mhepo yemadhivhosi yakasimudzwa nadhevho kare, handitika, yakasimudzwa kare mhepo iyi, handitika. Right, why? Devho akaona kuti vanhu kana vari couple, handitika, vanoita chinhu chimwe chete, vanonamata, handiti, vanoronga zvinhu zvavo zvakanaka, handitika. Saka devho akaona kuti inini kuti ndiworshipwe, kingdom yangu ikwanisewo kuve nevanhu vakawanda, ndinofanirwa kuita sei? Devho akaona kuti ndikaparadza mamarriages, handitika, zvichakonzeresa kuti vanhu vanobata mabasa akaipa, handitika, nokuti panorambanwa DJ Sparks panoitika zvakawanda. Mukadzi anogona kutanga kufamba, handitika, kun'anga kuti murume uyu ndoda kumugadzira, ndoda kudai, handiti. Murume kana ari arambwa anogona kutanga kufamba futi, handiti, kuti mukadzi uyu ndoda kuti handi muri kuona chachiro chega zvana devho zvega mukati, hazvina Mwari mukati, pakuroyanwa chete, handi muri kuona. Right, kozoti zvakare munhu agara varambana, handiti, munhu achatanga kuita jump from one partner to another, one partner to another, zvekuti kuzonyatsoti munhu iye ave munhu mutsvene ari holy pamberi paMwari panenge pasina. Vanhu vakungonamata feki mukati DJ Sparks, muri kutaurwa nentimi feki dondo, handiti, nokuti haungatiwewo munhu wokuti ari kuchinjanisa kana kuti varume, handiti, maybe pamwedzi atori nevarume vanotenderedza 4-5, murumewo pamwe ane vakadzi 3-4 men or 5 pamwedzi waanotenderedza, handitika. Saka wozodzoka wopfugama kuti Mwari, you see now, vanhu vese vanenge vachinamata devho, haasi Mwari vanenge vachinamata, vari kunamata devho, and devho anenge achitofara. Handi muri kuzona kuti kingdom yangu iri kuzara, handi muri kuzona iri kuzara. Munoona kana une WhatsApp group rako parinenge ichizvoenda vanhu pai vachiwanda, handi unenge uchifara fara kuti WhatsApp group rangu ya vanhu vari kutenda mune zvandiri kudi ndakachidzwa. Sorry papa. Nice. Then I know kuti ndinchena kuti Apostle pane nyaya dzakawanda dzokwanisa kutaura about divorce, but because of our time da kuti chingo, so what advice amunokwanisa kupa vanhu like vanhu vari mumarriage vachangotanga kupinda marriage vagara varimo, nevamwe vari kuteera this program kuti vasarambana vari kutonetsana so far vane pfungwa dzokuti aiwa ndichiende zvangu ndaneta. Right, ini ndoda kukurudzira kuti kana partner yako isingakuabuse zvekukurova, kutaura mavulgar words, because mashoko mamwe anorwadza DJ Sparks, kurohwa, mavulgar words, achikuchengetawo asingakunyime mari, handiti. So mafana kupiwa mari, handiti. Aiwa, vanhu ngavachengetana, handitika. Right, mumba vanhu vanobatsirana, but murume ndianofanira kunge ane 70% yemumba. 70% must be kumurume, 30% mukadzi. Ari kunyimwa mari, but haana zvekuabuswa zvekudii. Itori abuse, it's financial abuse. What do you think, guys, about saka zvinhu izvozvo handiti ndozvandiri kuti inini kana munhu achikuitira zvakanaka but pauya mweya wakaipa, because mhepo tataura kuti mhepo yakasimudzwa kare nadhevho yekuputsa mamarriages, handitika. Right, pane dhevho ari kupfeka even muhama, handitika, hama dzemukadzi kana kuti dzemurume, kuda kunyanya kuongorora nekupindira, handiti, mukati memamarriages, zvinowe ndizvo zvimwe futi zviri kuputsa dzimba, handiti. Saka ndoda kungokurudzira kune vanhu vari mumamarriages, mumarelationships, kuti please itai zvinhu zvenyu muri tu. Mukatukana umwe ngaarege kumhanya kunotaurira hama dzake, nekuti iwowoka mangwana hama dzinenge dzatomaka kuti taudzonzi nhasi wapopotedzana anga achiti pamwe uchawedzerawo nekuti unenge une shungu
ubva wawedzera kuti anga ari kutoti zvakati uchinyeba futi handiti. Saka hama zvadzinoita dzinochengeta. Iwe wadzoka kupatina yako maakuwirirana asi hama dzina ukanganwa handiti. Yes, hama dzaukanganwa kuti munhu uyu akaabuse hama yedu kana kuti ari kusungurudza hama yedu handiti. Murikuzona. Saka imi maakuwirirana moburana futi pamwe after a while because hapana relationship inongoita mufaro chete handitika. Right, maburana futi womhanya futi kuhama dzako unotaura izvozvi zvakadai zvatodai anga ari kuti zvakati achiti zvakati handiti. Hama dziri kuisa pai? Dziri kuisa mubhuku handiti. Kupedzisira paunozoenda nechimwe chaitika futi woti garai pasa handiti. Tete madima ngosiyana nemunhu, bhudhi madima ngosiyana nemunhu uyu, ende devil chirobva chapinda handiti. Muzona kuti asi ipapo mutotaura chokwadi madima siya handiti. Muri kuzona. Saka izvozvo apa ndapanzwisisa. Yes. But right, tisatapedza this topic handika. Saka imi mukuti ndo mareason anoita kuti vanhu vasaita se vafana kuteerera vanhu vafanira sei amatinimwa mara aita sei. But komunoti kudini zvotaura neshoko bhaibheri inotaura kuzoni chinhu wani chechoita vanhu varambane necheupombwe. Ndo chimwe kafuti ichocho tatatochikangana kuti munhu ka zvese zvaasi kugona zvake but haasi kuhura handiti. Inini hangu I'm not perfect zvese panyaya dzekupa mari but hamusi kuhura. But handisi kuhura. Manafana kuenda kumba kwawo here pangwani ndiri hasha ndorwa munhu but handisi kuhura. Aiwa ipapo apade kurambanwa DJ Sparks. Hamusi kuhura hamusi kuabuse munhu handitika. Ndaabuse asa kuhura muchaabuse ndaabuse ndasvika papa ndatovhingana nemunhu ndishuwa ndatomiwa financial abuse muchamboti hamupe futi mari. Handimupe mari handimite sei hangu but handihuri ndiripo ipapo ndatomba ndagara. Ipapo DJ Sparks panoshungurudza. Ndiri kuatenda nyaya idzi handitika. Munoziva kuti munhukadzi handitika akatosikwa iri ewika pati kumurume handiti. Ndosaka pachinzi baba musoro wemba. Matimambona kuti kunyange mukadzi achitambira mari yakawanda kana kuti achiwana mari yakawanda kudarika yemurume anotongoda 2 cents yemurume iyoyo. Anotongoida 2 cents iri kuwana murume wakati ngaiuye apa handiti. Ndichiona kuti murume wangu ndo zvaari kushandawo izvi handiti. Anotodawo kutombonogadziriswa musoro nemari yemurume wake. Ndo masikirwo azvakatiitwa naMwari handitika. But now tobva tati isusu hamusi kuhura DJ Sparks handiti. But mobva mashungurudza maakuabhusa munoharasa munoda kunyadzisa umwenyo pane vanhu munoda kunyanya munoda kuda kutonga kwakapfurikidza yeti mima hamuna kana sendi mumba. Ndinayo sendi but asi right. Apostle, my point is after sezvo zvaitika manafana kuzoramba here. Handisi kugona zvinhu zvese but handisi kuhura hapana hura tofana kurambana here. Aiwa hapasanhori kurambanwa ndokunge imi wacho handitika muri munhu ari kuzvininipisa handiti. Kuti right inini handina mari kana ndine 2 cents mukadzi ndiye arikukavha 70% yamamuri supposed kukavha. Mukadzi arikukavha 70% mumba imi muri kukavha 30% handiti. Chiweka munhu ari chefu mumba munhu asingazoshungurudzi mukadzi moti toti imi munozoti kana kuti mukadzi wenyu handitika anoitawo zvimabhodhi meeting handiti kunobva mari kwacho. Then mabva matanga kutomuti murume ari kutokuda uya hachatombodi zvese zvezvimabhodhi meeting zvenyu zvamunoita izvo handiti iko kuri kubva kwakuita sei abuse kana yes bozi vanhu vacho futi zvavanoita pamazuva ano. Next topic ada kuti taure ndeyekuti vakadzi vanofanira kuenda kubasa here vakanofanira kuenda kubasa. Bozi madivorce mazhinji
ari kukonzereswa 1 social media, Yes. 2 nyaya dzekubasa. Yes. Bozi kubasa zvakunoita. Yes. Hapana vanenge achinzi mai Nengi. Anengadaidzwa first name. Anengadaidzwa first name. So wachidedza nema first name Yes. wataka kufila kuti anoma. Kufila. Chimoko. Yes. Zvafana pana pa Apostle. Chikuita kuti conversation yedu ive ne respect. Yes. Because imi mukunditi DJ Sparks. Yes. Nditi Apostle. Yes. But chimboimagine da nditi for example nditi Mona. Mona. Mona nyaya kuna. Chizvo kuti azvisina respect. Azvina, yes. Azvisina respect. So the more atinodaro, the more atinoona tinoma even the more anitaka kuti Mona infinity trust. You see now. Kama wedu unotanga ku even relationship yedu aisisina maboundaries. Yes, I think the topic for another day. Yeah, right. Kumabasa uko. Andosandataura DJ Sparks. Kuti Mwari vakati baba ndo musoro wechi wemba mai mubatsiri. Handitika right. Mukada kutarisa muBhayibheri macho makanzi mukadzi anenge achiruka. Handiti opa vashandi kunotengesa. Handi muri kuona kureva kuti Mwari waida kuzama kuchengetedza chinonzi marriage. Kuziva kuti munhukadzi akabuda uko, handitika pane zvimwe zvinhu zvaasingakwanisi kuzenge achiti no, especially kumabasa kwati achitaurwa. Munhu anonzi kuti upurumutwe kana kuti upinde paposition kana kuti utopinde usenga vanhu vari kuenda kuma-attachment. Waiva ari kupedzisira arara nabosi nenyaya yekuti anzi urikuda kudzoka pano, oti yes. Handiti muri kuona ati obva anzi right, saka kuti tiite mafavors acho zvakadai. Munhu akutorarwa naye ari kudzokera kumba uko ari kudii zvinhu zvina kumira zvakanaka. You see now. I think the Apostle because of our time takugumira pabosi pane nyaya ito pekutendera recently. Nango munhu atadza kukomenta zvedu since munhu vine zvamunoita but isusu sana media itori mu media nyaya. Even issue ya bosi weku ZBC anyaya kutendera nenyaya dzedza mukutadza kuti ndite chakati kunditire chakati. But for now atisi. Okay. Mu Zimbabwe. More to talk na Apostle Monalita. I think madeza kutera mashoma tukutanga podcast atukuita ndachidiscuss ma issues. Andika yachitara nema issues akasiyana ma podcast kuya. I will invite you to mumbouye ku that podcast. Yes. First topic yatara neme it's about nyadze kumabasa kuti mwewa achidedza namazita kwase kunge tine kuti power and respect between workers. Yes. It's a topic for another day. I know kuti recently patakamboita interview I think vazhinji vepadzimata TV vanofollowa ma-teachings enyu vanofollowa ma-interview mune bira ramuri kuita. Chingoti udzai mbichana about that bira. Okay, right. Tine bira DJ Sparks musi wa 14 October takamboriita zvedu August. Handitika so takaona vanhu vakawanda vachisunungurwa. Iri ibira remudzimu unoyera, bira revadzimu vedu zvakare tingiri chiti vanhu ngavasunungurwe DJ Sparks mukati mezvipo zvavo, mukati because vavhimi vashavo vanobva mukati memadzinza edu. Handitika so tiri kuti vanhu ngavasunungurwe paakatsikwa munhu, handiti chipo chake agononga achinosunungurwa. Pauri kuona kuti apa ndakatsikwa, ungange wakatsikwa neurwere hwusiri kunzwisisa, uri kutadzikwa, uri ngoni nemadhokutas zvese zviri right, taita matest ese tadii, handiti urwere hwusi kunzwisisa pauri, uya pabira ipapo usunungurwe. Handiti kamusi wa 14 October mabookings akatotanga zvawo kudhara, vanhu vakatotanga kutobhuka vari kunze kwenyika. Tiri kuti vanenge vasingakwanisi kuya mune kuconnecta kwamunotoita pabira iroro. Handitika zvakare. Yes. Ndatenda zvangu Apostle nenguva yenyu yatakagara pana tichitaura namba dzikubuda pascreen dzangamuchingoona pascreen ndidzo namba dzaApostle Monalita. Mungasununguka pachinge mune zvamunoda kuziya kana kudzidza munogona kuvabata panamba idzodzo kana muchida kuzojoina mabira ari kutaurwa naApostle. Inangwa tine mabvunzo yakawanda. It's another topic for another day. Kuti muyazonitsanangurire bira bozi pangari pangatona. Right. Thanks for watching. Thanks for supporting Zimu Reality ITV. Always remember that fear not,
sinoti naapostol patosangana matopics nyaya dzedu dzinokurisa makasununguka futi kana pachinge paine zvamusiri kunzwisisa zvamuda kubvunza munotibata panhamba dzangu dziri kuda pascreen apo kana namba dzaapostol monalita kana pachinge paine mamwe matopics amuda kuti tizinge tichiuya tichitaura naapostol monalita makasununguka kutumira mameseji vakasununguka ndega like apostol kuda kudzidziswa zvakati toda kuti discuss nezvakati vakasununguka ndizvo aiwa ndofana muri kunzwa apostol kuti kana pachinge paine mamwe matopics aminawo titaure panapa zimwe kuti ITV kuti mudzidze muzive kuti zvinofambiswa sei munongotibata panhamba dzedu dzinobuda pascreen apo. Thanks. Well, I'm out.